Makadiko. Triple mave. Mkomana. Ameleva. Manyama imurse. Asira mkomana mtani ni mwana wangu. Unenye utuwa mai. Iyo, unakurana mba mangu musuna unaunjitiza mba. Unaunjitiza mba mangu. Ndadokirwa wa mai. Tipirepo. Mimile kudaura mai. Ndiko ndiri kuenda mai. Hey, unati masikuramo. Idzo shaya kudzi muroedzi kutsenga mhanza. Ha? Mai. Check, mazizisa ninge nyuma dzaramba kuibva. Idzo nzeze nge zvikwangwari zvaroi. Unoti unokwesa kugara mwana wangu iwe. Ha? Ine chenge chidhumukwa iwe. Chizumu chemunhu. Ndikuone futi une mwana wangu. Ndikunzwa kuti wadani nemwana wangu. Unomupei iwewe. Naikanga bhuruka kwako kweyero. Nokwanisa kuchengeta mwana wangu iwe. Nokwanisa kumuchengeta. Sora mai. Andidi kuona kuti une mwana wangu futi. Ndikunzwa kuti une mwana wangu anokuudzwa nevanhu. Uchandiona. Usanditarise masiku mino. Ndinopindwa nematatya mazimino yaya. Tibvirepo tifambire uendeko. Ndizvinzwe futi stupid. Manje mwana wenyu anotoda maromo iwayo.